Vatsigiri ndofunga muri kutozora kuti tiri kutobika nababa Jacob munotida komoyana namama andirika atitotomira video collection yutoya izvezvi yatopera vaudzenda ndizvozvo chaizvo wabaya dende nemukano zvese zviri kuitwa pano zvemavideos. Video yamuri kutoona iyo ndiyo yamuchajamba. Vaudze kuti chikwata chedu chinonzi Black Hunters indoitwa Jacob Moyana. Zita restudio yedu Capital Studios Production. Vaudze hatitoda kutombovatorera time kuda kuti vanakirwe nemavideo ari kuuya izvizvi. Zvakanaka vatsigiri vangu vese veBlack Hunters. Ndinokutendai zvikurusa. Video dzamanga makamirira dzese ndofunga dzatomuroad kuuya. Muchafara muchanakidzwa chaizvo vana mamataona vese muchawaona varipo ipapo pavideo. Vari ku-UK. Vari ku-UK mese. South Africa. Zambia. Bridge, Zambia. Tiri kutofunga kuti manga makatomamirira. Tanga tichitoziva kuti makatomamirira mavideos. Subscribe channel. Subscribe channel. Muchingopedza subscribe. Mavideo atouya. Subscribe vaudze ndara subscribe. Moto subscribe ma channels enyu. Video yobva yatouya. Pa YouTube muchadziona. Mof Power Tech mwana kadoma. Please tutoere video. Mof Power na chidonoro ku South Africa. Mapower ndisingakanganwe mukuru wedu. Pajonapo. Mangezi kukwekwe. Big Fafa chimudhara chababa. Pasoweto. Einesi yakasimudzwa. Ndizvo tisingakanganwe chipanera. Moto subscribe. Na promota wangu channels pa mataga Hungwe Investment. Ma radio stations Nema radio stations ese.